kambisa ya musiko unachukwa vire. Kwa muri kumanyire piko baba mujolo? Nemuka una tie bag rinore mashwashwa. Bag rinore maguta seku. Muchenjeri kuvira ningi muyekero. Andi wiri inawo dzenyu dzoti dzokuti ningi iwi mada bhazi renyiro rinononoka rinosvika usiku. Ndandataura kuti ngatikwire DNC. Anditi December. Tichitira kuti kana kutasvika akatichibva kuningi anditi unozama bhazi ejobheka agara anozara. Asi inini bhazi ratongouya iri ruchidhumu ndabvanda kuti ngatikwire tidi tiende. Indaza ndachitira DNC izvashona igrocery rasara kumarai. Nekuda kuita famba kwakashuba. Handiti ndiri kumhaira kuti kwire futi pakandinganikira tisvike pakakwirira pokuti tinoita kuona ningi takuona gomori yakuti ndinganikira tidedze vana kuti vauye vazotora grocery. Asi December time ino vanhu vanenge vasina chikafu mudzimba dzavo. Vanototora chikafu vodya. Saka ndachita haku DNC. Zvakafanana mai. Baba yekere zvichabetsera here ipapa? Zvakafanana. Oho. Ningi? Kuti panapa vangatione here? Panapa. Havangatiwe. Katimbozama kudana. Katimbozama kudana. Siyai mabhegi paningi. Kuti vangatadza kuti mwe here pano? Ndatoremirwa nino. Chiturai. Sei pasi. Hei. Umuntu mune zvihwitsi here? Eh ndomune zvihwitsi nemachokoreti zvese ipapo. Zvihwitsi nanati musiyeka. Ah zviri maimo mumbeki. Ndaitira kuti zvaitika tanga kunikirana kusvika. Ndaitotanga kuvapa unwana kunodzokera kundotora yeke. Saka chininganikirai. Modi mwadedzera. Eh. Mujolo! Mujolo! Chinarava! Ividwe. Kuvanovinyu vakaita sei kunaimi? Handikazivo vanova vatanga kuvataura kuti tinosvika. Tadzoka we! Mauya nezviya? Machangisi tauya nawo! Chimbodaidzirai wo mai mujolo naividwe. Muna kuti ningi hwirangu ripere takangomira pano. Mboda nayo vana venyu. Zvinaro wewe ndauya nemazadza dama neroiko mai vauya nayo zvinaro wewe ndauya nemachangisi nemakanyanisi neflower yekubikisa mabhanzi mafutisa mbana mazepe vauya navo nematapura uya ine bhara matapura akawandisa vauya nebhara ndizvo vauya nebhara. Musasiya bhara! Kune kirimora, kuna kirimora! Iriko! Chimwe chizviya? Roiko! Vauya nayo! Nezvimamini birifi zvenyu zvamakati nditenge December ndauya nazvo! Chimwe chizviya? Chimwe chiko? Bhegi ranga rinei? Hatisati tatanga zvinhu. Raisi ririko! Mupunga, mupunga! Neshuga, svutugadzike! Mudzere pa next dova yakuti vauya ku Christmas tadzoka chiuyai mutambire vanozviwa here vana venyu vakatadza zviwe gatibhokwira mumuti tione muinda nemundaudza nevekuseri kwekuserikwe gomo vaya vauya ndizi ngavauye ngavauye mundaudza nevekuserikwe gomo vaya kuti tauya nayo flower neraisi chimwe chi nevekumupata kwenhingi kudreni riya renyimo riya vauye futi zvekare vana va mujolo. Vanhu vacho vanenge vakati kumusoro zvokwadi. Ndakakuudzai kuti vana venyu ava zvinhingi zviyekera zvihuta. Imbosa ndakupira muti toni. Havahwi. Regai ripire nhingi muti muti wadaidziri. Itopaza mai kana ikana zvakona nhingi. Hevidwe. Tondotora ngoro tozodzoka nengoro. Nomunokwirika here muti umo kuti vazvimwe nhevidwe. Hevidwe. Munondokwira seiko? Itongoza mai semunhu womunhu rume. Kaima muduta akakwira here? Kana kuti imwe yai mutsika pamuti. Vane zvihwe here vana ivo? Muti ndinganikire mundibatirire ndisavo. Davidwe. Ano zvihwe here vana ivo? Vana vakaoma musoro zvokwadi. Vakaoma musoro chaiko chaiko. Sundai! Ndikusundawani. Ndikusundai here? Ehe, ndikusunda. Sundai, sundai. Ndakutoda kubata nhingi. Mhandai. No. Davidwe. Ndikazoniyekera. Zvatichatambira Christmas mhoti nokuda kwevana ivo. Vakaoma musoro vana vacho kana? Davidwe. Muchandi uyisawo ini. Chipota nai chikana imuri ipapo mungatotona. Regai ndibatire nhingi. Mabatire chi? Ndibatire mhandai. Manga yati nai hamuzouina here? Ya ndasvika. Aike zvino anozviwa. Oh, chida nai. Tadzoka bhazi rauya usiku. Roiko tauya nayo. Daita. Dazeni rechingwa tinaro. Chimwe chizviya? Matapura manga madanera machangisi nematapura muye ku Christmas ma next dom vadaidze neura wehuku usakanganwa ura wechi ura wehuku mujolo uyai mutambire
kupira muti kupira. Kuti vawe vaunyatso wadza zvekuti ndi. Mazadzadama! David we. Baba zvechikuruka. Handichazvipa mizve bazi reusiku. Muti game zvinisawo. Eh, akatambudza kuti zvebazi reusiku hariti. Imukana kuti hanzi hey. David we. Ndikasadona zvemi. Aike zvinova zviwa. David we. Vana ivo vanoita zvokudiko. Mukuruke zvakanaka. Ndisadona zvinemi. Ne yapıyorsun? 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 Ne yap